Poita kakapa pasocial media pamusoro pestatement rinoreleaswa nezuro ayo ratoona kuti rinotsanangura zororo remutungamiri wenyika. Vanhu vachiita maquestions vachiti what is it, aiwa tinoona kuti muhadhi anopiwa manumber of days aiwa ekumirira mutungamiri wenyika ari pazororo, zvashamisa vanhu. Zanembera mashoko atinoona kuti aiwa panguva inoyi vanhu vanyatsokuratidza kuti vakomana panhu apa pasitombori kana clear ende kutungana dzemudanga chaidzo mukono yakutungana notobva subscribe like on the bell icon. Paende majara jesu anouya achitega pathis press statement ramaona iri ririkuzwa nenyika yese kutaura awa kuti mutungamiri wenyika achanga achienda pazororo kutanga muzora nhasi. Pane achikomenta achiti Chwenga given 10 days to act as president while East Kembo Muhadi 20 days. Idi Mnangagwa has no respect for the men who helped him to remove Mugabe. Ndo mashoko anobuda tokopana pana majara jesu chete aiwa wakaona vaisha respect kuna VP Chwenga zvatikona panguva ino aiwa vari kusaka aiwa marealist avo ose tikuona kuti day in day out aiwa he is losing his loyalist. Tiona panapa vanhu makoments omudanyira chiti what does early February mean? Wamuda achiti the 1st of February, wamuda achiti early February does not mean 1 February, does it? Mwana openda achiti what does it mean if I may ask, because I know it could be any days beginning from the 1st of February and my guide here is a month's annual leave. Modi anachiti what if early February is 10 February was a question mark. Tikuona kuti awa this question yazomusara isina munhu anyatsokupindura kana kupa a clear resolution. Tiona panguva inoyi vanhu vanouya vachikweshena vachiti aiwa mukomana akabetsera aiwa the leader kuti apinde ndiye opiwa aiwa madesi mashoma, even though on top of that akiri mukuru kudarika Muhadhi. Tudze mafunguro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Wapinda comment section medu mafunguro enyu, so subscribe or like, chant on the bell.